Kulian TV. Atibatike zvechopu. Muri yeZimbabwe inini ndinochibvondora kuti bvondo kana ndichinge ndatoya kudai so ndakamira pachiKulian TV apa ndechitoti pull the trigger. So kana nyaya yacho yatoya yakatarwa kudai so indine dzungu ndiri 1 gig andigona kuchengeta information ndochibvondora ndozvifumura ndokunzwisai zvikuda kuitika. So kana uchinge watosvika panapa iwe uziva kuti first time yako ndo panonzi paKulian TV and inini ndini Kulian wacho and ndine team rangu randoshanda naro, new team. I will introduce them on the camera one day, but iko zvinezvi everything is now under control. Saka ndoda kukuzivisa muri yeZimbabwe kuti vanzi vachivhaya vanoitawo president mumwe munhu atotaurawo panapa. Inini ndandisiri kuziva information iyi because ndandiri kushaitawo right zvaari kumbozviita zvese zvaari kuzviitire chii. Iwe haungangonzi uri kuita moyo wakanaka. Kuna munhu ane moyo wakanaka, dai vane moyo wakanaka mumabusiness kwavo dai vachingoitira zvinhu vanhu for free, but ayo vari kuzviita zvivane agenda, zvine chikonzero chazviri kuitirwa, but because iwe uri balance unonofunga zvinhu zviri kungoitwa mahara nekupusawo ikoko ukati vane moyo wakanaka, vane moyo chena, tazosangana nababa Gray vari kuzodai so. Okay, ndichakupa imwe update yamudhara Gray, but for now rekeza ndingokuzivisa nyaya ndiri kusangana nayo panapa parakunzi Your Excellency President Chivayo. I presume nyaya iri kubva kune anonymous. I don't want to share his name because nyaya dzakaita sedzidzi kana dzinge dzabuda hazvidi kuti tingobvondora zvinhu. Ndangotara statement rake raari kutaura then tozoanalyza tichionesana pachiKulian TV tozotanga kuweka nyaya kunge mets. So panapa iye ari kuti first and uncod I once heard kumasowe zvichinzi nyika ichatongwa nemunhu akashonga zvichena nemuparamende muchiimbwa hosana. So let's call that a prophecy for now. Using this hypothesis and judging the influence he is having, can Sewe now mathematically become president of the republic if he wants? Would an unconventional political strategy be one of the for the history books? The answer is yes. If you take a few pointers, it is achievable. He can mobilize a huge apostolic church base, primarily Masoe Echishanu Zion Christian Church, as well as Pentecostal churches led by charismatic individuals preaching prosperity gospel. Musicians, entertainers, and the media that he already influences can popularize him and soundtrack his bid. He can inspire and motivate a youth movement through entertainment and sport, as well as the larger unsophisticated but majority electorate. He can get support from informal businesses. He is a member of ZANU-PF, which can formalize his leadership and thus sell his candidature. He is already a statesman of sorts, having interacted with a number of them in the region and beyond. His personal story of poor and or limited education and family background and overcoming odds and prison make him a Netflix-ready charismatic character. Further, Chivayo has acknowledged of election funding and administration systems. Chivayo enjoys significant influence in and on the judiciary, where his brother is a high court judge. Chivayo has knowledge of and can control internet through Starlink or related infrastructure. This is a way more than a simple manifesto could do in scenario building science that puts him in a stronger position than people inside and outside ZANU-PF, the ruling party, which has the greater chance of producing. Vamwe vaita mbire kuti okay, isusu kuti tizotonga nyika regeza timboshingirira tiende kuhondo. Izvo so hondo yakapera kuti unzi utonge nyika ndunzi. Toita sei plan B, pa plan A yaramba, plan B, plan C. Iko zvesvikwane plan D. Ndori kushanda because plan A ndo yanga yana Mugabe ndadiwa nevanhu tavataenda kuhondo, ndo plan B, plan C ndobva yauya nana president Emerson Mnangagwa vachiti tikuita coup nana Chiwenga. After that plan iyoyo ndobva kwazoitwa plan C, ndo yana Chivayo pa plan C. Ende zita kuti Chivayo urutanga na C ndo pazviri kutangira. Nditi akati ndichapa mwana wese mota koza akazvinotisa, akazviverenga, akazviongorora kuti muZimbabwe wese chinhu chaanoita kuti asekerere ingava chero vanhu vechikora tinyuza kuti nyika ine Zimbabwe inokontrolwa nevakadzi
muchazoziva henyu kuti papi. Bosi bazimba vakadzi munowada, even vazhinji imi mese muda vakadzi. Chete zvaka zvekuti wakazvarwa kwade munhu wechikadzi tisingatarisi muda vakadzi obada. Aiwa bazimba. Saka izvozvati ipapo ndobva patoongororwa zvikanzi okay, ndoita sei kuti ndifadze madzimai. Chivayo anofadza madzimai, but anofadza madzimai zviri indirect. Zviri indirect papi pakuti akatanga ngodhisha mota kuti munhu wese mota achipa munhu mota achiziva kuti imi ndakakupa mota uchanofadza madzimai out there, but madzimai wavo vachikufarira nokuziva kuti Chivayo ari kupa munhu mota. Saka ipapo akakupai mota, the next thing achaita iwe unofunga kuti alright daundi umundudzi ari kubenefita chipa kuti aita onzi akutengera mota obva azokuti alright iye waona Victor upa kana 50,000 on top of that, anowana chi on top of that. Hapana chinowanika, but iye chaka semunhu akangwarisa akangwarisa panho yaye semunhu akangwarisa abva ato alright mira ndimhanye navo, hondo yakapera kudhara, rega ndirwe yangu hondo, rega ndigadzire rangu zita nyowani. Ndakazvionera inini painzi kuZimbabwe muHarare umo pachinzi mota yake yanga yapinda inza ina obhadhara parking yaida kuklemba. Munhu wesitikanzi wakamhanyiswa zoda kuklemba mota yembinga. So it's happening. A lot of people were asking kuti saka anokuwana chi atengera mapostori maako ari kuita sei ende mufunga zoti ari ngozviita just kungozviita. Mari iri yonzi yekunzi yekupfuma ikumudirira chezvo pa level rake, it's okay. He's okay. Anotorarama life yake kusvika meno. Mabusiness akaramba chimumba mari like zvaari kuita. But iye pfungwa idzodzo haatorina idzodzo. Atapfungwa kuti atoita take over. Aita take over ozoita sei? Ozoita madhira ake mamwe achazoitawo pamusoro pazvo zvaachazoita ina hazvida kutozvitaura, but ndikutoziva ndo zvichada kuzoitika. Saka tiringoti ngwaraiwo vana veZimbabwe kana muchiziva kuti mvesi uyu hamusi kuwirirana naye. Ndikuziva kuti vanhu vazhinji makamirira kuti okay VP Chiwenga ndiwo ngavave vatonge, but tiri kuti muchinda uyo ari kutoataka every day. Bosi ana VP Chiwenga vakomana veplan C, ndo plan C yekuita kuye vachibvisa Mugabe. Plan D, I mean sorry, plan D, that's Dominic. Saka iko zvazvameno pachaito, it's like for now tikangoti it's almost over for Emerson. Asina basa nezvakawanda, atonga atoita madhira ake, life yake, zvemabusiness zvechinji, vana vake vese vapa position, capital vanayo, they can do anything panguva yavanoda. Iko zvinezvi vaenda kundege vadzikwira paangasati apresident paipai vana vake vazhinji vachonga vari mabaranza vachipfeka mazi oversized jean, but look at them now, vama millionaires, talk of the town. Hapana paungataura kunzi mazita yo kuti munhu angagwa patown izvi pese paungoda uritaura. It's more like a big name. And chiri kutoitika chekuti legacy yaMugabe ari kubva atoivhara, ada kuti legacy yekunzi inofanira kutangira paari zvichienda. Ndosameona ari kuvaka ma-interchange yaya separoundabout zvakaita akabva avaka atoti inonzi Trabablas. Zvakawanda ini handisinotaurisa, nangu ndotaurisa but apa ndinge ndimbonyarara. So mune Zimbabwe ndisati ndabva panapa, kana uri muSouth Africa uda kuregisterwa company yako bva uvhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, zvaizi bata Owen we-education research zvokuti hauna work permit kana study permit inyaya dzekudhara dziya. Bata Owen chete wewe. Ende chimwe chinhu chinotoitika ipapa ndechekuti haumbonidhe kuenda kwaari, anokuvhurira ari kwaari ikoko iwo uri kwauri. Saka garaiwo mamubata nguva iripo, handiti okuitirai zvinhu zvenyu zvobva zvatofamba ipapo. Contact him on the numbers that are showing on the screen. Kana mune nhungo dzekunyora namba rwai screenshot izvezvo ndisandadzima izvezvi. Matora screenshot handiti, matora phone number dzaOwen handiti, handikuda kuregisterwa company nepassport chete yaona iyoyo wakapindisa muSouth Africa. Chero uri kunze kweSouth Africa zvinotoita futi unoona kutoita company iri inorana muSouth Africa uri kunze through Owen yeye. Owen ndiye akabvisa vanhu murombe, akabvisa vanhu kubaranzi kavaiwe. Saka iwe unongobviswa kubaranzi. Gara umbata, bye bye, ndakudzima.